Chins Guaika Mazimbabwe. No disease. To Dog Tangani Papu. To Dog Tangano Kuto Reza, it comes on the Pereiwa. Tatauri was the United Nations, but to apologize, but to tender. Takata kangani sakwa puenda muniye yu. Varu apologize, kuti takangata kangani sakwa puenda muniye yu. Atina mbuzi yaku nidosu ari kuipa kwa kaita. Zino, ndandikuudze kuti takamu yesuri sakao. Takamu yesuri sabasara kanga apiwa irapasi na chaka. Kwese kwa muri Zimbabwe, ita icha mune ita. Ati kumbo una fesi yake chakanzuro pati mkabe pisai. Chakanzuro pati mkabe pisai. Ati shita paka ipa munu. Ati shita paka ipa munu. Chirikundi neta majini ndi chakuti. Kukubuda nye ombe zirikutaurwa kumushaiko kuku nye zirikutaurwa zekunzi anzi kune ndege zula kuzachinjwa mazita kune ma airporti ada kuchinjwa mazita zino inzwaika munzwe vanhu veZimbabwe mire ndi kutaurirei Robert Mugabanga kutumidzwa stare airporti churudzi Iko kune ma nationalist leaders akawanda vakange vari clean uko. Vakaenda vakawanda kubvira tinobvira kuna mbuya nanda. Vana takawira, vana Joshua Ngomo. Vakange vari clean vasina kumboita ma human rights akaipa sei aitwa neuyu. Nditaurirei kuti imimi pavanhu vese vafava after independence pa ma election up. Vasina wakoma, vasina anasekuru, vasina anambuya, vasina chii. Newe kufane kushaya medication. Pamsana pe munu huyu. Mano tukudika na wachipura nepa ya poti ino zi Robert Mugabe. Mano tukudii. Kutidae pasina munu ye anestariripano, idae tine wana anasekuru vedu. Idae pasina munu anestariripano ye, idae ambuya edwaru wapenyu. Idae pasina munu anestariripano ye papo, idae mkuma mkwaru. Mano tukudii wani hiva wawa. Imi zvima MP imi muri muparamendi imi munotadza kuziva kuti hakuna munhu anombofa akarewardwa ane ma human rights akaipa kudai basa renyu ramuri kuita ndirei makasirwa parliament yekuti mutaure kuti iwa husiri iwe unopuwa izvi ndamaoko ako ane ropa muri kutadza nei kumutaurira izvo Kuta zvite nyika yese Zimbabwe haisi nyika yemunhu one nyika yane vanhu nearly 20 million. Muri kutadza nei kumutaurira imi. Saka tiri kuti nemiwo mese imiendai takuda vana vadiki apa. We want vana vadiki vari clean. Varani nyika iyi vasina mhosva vanoziva kurespecta ma human rights. Not imi munotora munhu. Kunge siri munhu munoita munhu kunge muka hatisi muka guys pa my election ega ega pese pano the election muZimbabwe mega mega ndo munopfa vanhu hatisi kuda kumbozviona muZimbabwe yanzi airport Zimbabwe Airlines ida kuchinjwa mazita Oh, ida kuchinjwa mazita kuti mari. Kana yachinjwa zita kuti mari pinde mu account yemkwasha arikurana ndege idzodzo. Ndazvanetsaka kuti mari gozopinda ma account memkwasha. Saka makunyeperwa zvinzi toda kuichinja zita. Toda kuichinja zita kuti mari pinde mu account memkwasha. Ndege ndidzani kwedzi. Dzakati mwana mari yakabva kupi ko ndege idzi. Zvino ndiri kukudza hazviboita hakuna kwazvinei chaita zvakatopfuura hazvimbobudirira because munhu wese muZimbabwe right now register iti bise vanhu ava tipedze navo zvachose